September 2024 azvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Tadzoka zvekare kwamuri panapa. Ndine nyaya iri kunetsa zvakanyanyisa, nyaya iri kutemesa vanhu vakawanda musoro. Ndingangoti muchidimbu ndauya negood news nebad news at the same time. Saka zvatasangana kudai, so gara walaika this video, toonesana zvinhu zviripo kuitira kuti mangwana usajambwe zvekare. Usasaririre nyaya ndayo nayo panapa iri kubuda. Nyaya inovhundutsa zvakanyanya, inova nyaya zvekare iri kutemesa vanhu musoro, iri kunzi only $2,000 allowed out of Zimbabwe. Muchidimbu tiri kuti pamazuva mashoma akadarika, kana kuti pamakore adarika esaya, muZimbabwe zvaizivikanwa kuti kune vanhu vanoita mabhizinesis, vanotravhela, vanoita zvinhu zvakasiyana siyana, kuti ubude munyika waibvumidzwa kubuda nemari inokwana kuita $10,000. But iko zvino zvinhu zvachinja, waakufanira kubuda munyika nemari inokwana kuita $2,000 chete chete. We all understand, sekutaurwa nambozviita kuti ndava negood news nebad news. Kune varombo is good news because vanenge vachi vane kunzwisisa kuti saka vapfumi vaone vakuoneswa moto, havachabude nemari munyika, vakufanira kuita zvinhu zvese nemari muno munyika. And vamwe vavo vanenge vane mabeliefs ekuti mari dzinenge dzichibiwa, dzinenge dzichilutwa, dzichiitwa sese. Saka zvino make sense kune vanhu vakawanda vakadaro. Asi kune munhu wekuti aijaira kuita business, ari kuita zvakasiyana siyana, ari iye employer, ari kucreate employment for vanhu vazhinji. It's bad news because wanga wakajaira kuhodha zvinhu zvako zvinodarika 10,000 yacho iyoyo. Pamwe waingobuda kana munyika une vanhu 4 kana kuti vanhu 10 yavo, moenda munohodha something zve100,000 and zvinotoitika kazhinji. Iko zvinezvo hauchakwanisa kunge uchiita izvozvo kubuda nemari iyo paairport, zvatochinja. Kune vamwe vekuti mamwe akajaira kuita kana vacation iwo iri expensive yekuti vanhu vari kumeka mari. Saka unongoda unoenjoya mari yako kune dzimwe nyika. Unongoziva kuti mumwe munhu pa2000 yataurwa mari shoma, because mumwe munhu mari kuti kana kuti hotel yaari kunorara kwaari kuenda cheku cheku inenge ichitokosta kana zvekuma 5000 per night. Zvinotoitika izvozvo, dziri kuhotel dzakadaro dzekuti munhu anoenda achinorara kwe 5000 per night, kureva kuti atoganhurirwa luxury yese iyoyo. Hakusina wakutongobuda ne$2,000 ndo mari yega yave kubvumidzwa kubudiwa nayo muZimbabwe paairport. Zvikonzero zviri kunyatsozivikanwa naivo kuti zvii zvavazviitira, nekuti iko zvinezvi tiri kuona kuti zig rapasi radona. I understand kuti zvizhinji zvavanenge vachisimbisana kuti aiwa tikavadai so tikadai so, vari kumbotiraya kuda kuti vatsvage kana way forward yekuti zvinhu zvinge zvichireruka, kuti zvinge zvinoita nani. But mapolicies aya ari kuiswa aya kutaurirana chokwadi pamberi apa kuchachemwa kwete zvekunyeba. Now ndiri kuona maZimbabwens vakawanda vari kukomplaina nenyaya idzodzo dziri kutaurika. Ndiri kuonawo mumwe ari kuti ko vaya vaiti Mutuli is the best varipo here pano, because nyaya iyi ikai yatoshata, yatokora muto kudai, zvatochinja. So Mutuli Ncube the best finance minister in Africa, what zvatoshata, ndokotakwa zvatova iko zvinezvi. Mumwe ari kubudawo panapa ari kuti munhu wese achazhamba kusvika our mental state of mind shift to no mouse and we begin to exercise a real spirit of ubuntu, tobatana toita chirwirangwe. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevanhu, because unoona nomaZimbabweans kutobatana kwacho kuri kutonetsa. Vamwe ari kutaura zvakasiyana siyana. If someone responds to objectively, momuti murakashi feel identity, you know zig is begged by God but needs acceptance, confidence, adoption and support yako nesu it take off. Without that it fails, ne instilling fear, ne deliberate sabotage, ne negative publicity to it. Yeah, mumwe ari kutaurawo zvaari kuona ipapa apa. Yeah, vamwe vari kuti good morning. I understand vanokwanda vari kuona live, saka tokwanisa kungomhorisana ipapa apa. Ndichitoripo kudai so, ndiri kutopindura ndo, saka ndichitoripo kudai so. Mumwe ari kuti yeah, you have messed on our country. 2000 is just too little. It's high time Mnangagwa should resign now. Vanhu ndo zvimwe zvavari kutaurawo panapa kuti aiwa zvazonyanya 2000 yazonyanya kuita shoma. Vedu wei imwe mitemo yemagwisa ika zvazvekuomeserana. Ndo mamwe mashoko ari kubvawo kune vamwono vajairawo kushudyawo mari dzakati wandei. Umwe ari kuti this is utter madness with 95% unemployment rate. Most Zimbabweans rely on buying goods from neighboring countries for resale back home. How will
informal traders survive. Ndiwo mamwe mashoko zvekare andabvuka kutaura kuti kana kune varombo vekuti mari iyoyo kuno vanguta asati akatomboibata kwaari it's fine. Hazivi kuita business rekuenda outside the country achienda kunohoda kwaari it's fine. But kune munhu ajaira kucreate employment ne nzira dzekuti anobuda outside the country achienda kunohoda is bad news. Because patoshata, patooma, patoomeserana. Inozvari vanhu vakawanda vano mwana anobvunza kuti saka vanhu vanoenda kunohoda nendege here? Of course, kuChina kwende kune bhazi. We all know that kuDubai kwende kune bhazi. We all know that it's not a secret. Saka ndonzira dzevanotoshandisa kuti vaende vachinoita mabusinesses avo kunzira idzodzo. Obviously, unoenda usina kuregister as a company. Unongoenda uri an individual ari kutry kuhasela but unoziva kuti maindividual iwaya uri kuona maself-employed vaya unotoona umwe munhu atone vashandi kana 35-50 vashandi umwane 100 asina anotomboregista asiri kambani but zviri kutobatsira kuti vanhu vatori employed through munhu iyeyi saka vanhu vazhinji vanongotadza kuzvinzwisisawo but ndonyaya yatiwopo panapa mwari kutiwo panapa country leadership effectiveness refers to the ability of nations leaders such as political leaders, government officials and institutions to effectively govern, implement policies and achieve desired outcomes for their citizens. Please find out more about the people found dead in mine. Alright, dzimwe dzacho nyaya ya ndikuzviona kuti muri kuningira but most of my videos kunoonekwa kuti nyaya follower dzimwe nyaya ndinenge ndakatodzisa kudhara dzititori mukudhara kwatu dzika down status ma videos isanenge ari panapa kuna nyaya tinojambira just that pamwe iwo ndo inenge yakujambo maybe ndo nyaya dzadzi kusabatidza notification bell kuti uzoramba uchingodzwa ma notifications zvinhu zvinenge zvichiitika but nyaya dzese dzine zvichiitika munyika tinenge takataura mwari kuti the only thing to solve this confidence in the banking sector and people won't need to carry hard cash but they will use their cards. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nemunhu panapa kuti aiwa saka vanenge vari kusimbisa banking system wazoraiso nemakadhi kati but zvinhu zvacho zviri a bit complicated unoziva kuti vanhu vanenge vakatombozviedza zvekuendesa mari mumabanks amokutaurai but kana munhu akufamba nemari yake iri cash haasoda zvekunetswa. What's the use of it? Like, it's not a bad thing. I'm going to land and I'm going to show you. But I'm not saying that my banks in Zimbabwe are not going to be a but ndingotaura zvimwe zvinhu zvekuti vanhu vane machallenges avakasangana navo even kana macharges anenge achirohwa ikoko ndoanozongoita kuti munhu ati saka since ndabata mari yangu inini zvekuhasela hasela tumaprofits tumadollar tumachinji kuti ndichiisa futi mumabhengi unga ndandajikirwa imwe profit yangu saka is better ndibate mari yangu pachi paside ndo zvimwe zvinhu zvazvinoitirwa nevanhu mwari kuti one thing for sure this is a ruling that will be applied selectively. I can't imagine the likes of Java Angel to say nothing of the word of state officials being subjected to limit knee jerk economic policies never work. Chinoitika pamari iyi tinoda kuonesana panzi $2,000 kubuda nayo munyika handiti but kupinda havana kumisa manje saka people like vamuri kutaura na Angel na Java havasi vanhu vekuti angabuda nemari munyika munomu because havasi tombori based muzimbabwe zvavo vatori based kunze uko saka zvaanotoita anotopinda nemari and I'm sure kuti vanotofara kuti mari yatopinda munyika chirakatoya nebag rine 1 million I don't think kuti vanogara zvomubvunza kuti mari iyo kuire nayo munyika handifungi kuti vangambozvibvunza izvozvo vanotofara otherwise vangatomuexcota kuti wagona watoya nemari munyika bande rinenge ratosara kwaatobva ikoko pamwe ndovanotobatikana kuti wai uri kubudawo nemari munyika mapolicies don't imagine inenge ichiiswa iyo inenge ichiisirana. Mwari kutiwo pakaipa muzimu todi nechihurumende chemahumbwe ichinai we still waiting for the names of companies anoshandidzana na ed mumwe ari kubuda kumeza makambanis anoshandidzana na ed I don't know kuti adoma madii zvake because zvimwe zvacho izvi zvinhu zvizhinji zvinozongoitika to entities zvokuzongonzi ninga akazoroverwa nyaya idzodzo nyaya dzinenge dzichingonetsawo zvadzo. But anyway, muchawana tsvagai zvenyu. Maybe it might be because I might be not understanding this economic thing, let alone the forex policies. But 10,000 was far too much given. The poverty in Zimbabwe
traders should adapt to proper business system to operate their businesses. Ehoni ah maonera anosiyana munyebezera kufunda funda kama kupa chimuchitara zvisina basa mozodzvanya one ma policies waya pangwana modzoka maudo anotsvaga vana vasina kudzidza kuti tibatsirewo kuti tinopopota kuti vazo vadzikize mari iyo. It's not good. Mwari kuti citizens collective mental health and behavior is too toxic and can only be collected by severe suffering. What would they want to collect all the US dollars from people and leave them with zero rated currents? No mango mashoko arutaro pana pa nyaya kuda kunzimari, you know, yeah, zvirikuitika bozo nona vakambotraya futi nyaya mari yakambonetsa kanyaya kubuda buda kwemari munyika ndosamona pa inzi US rapinda zvaro but varikuzobuda nemari munyika manje vachienda outside havasi kudzoka nemari inyaya yakambotenderedzwa futi iyo. What is happening in our neighbor? Zimbabwe is very sad and worrying. We only hope for the future to better. SADC need an economically strong Zimbabwe. To say ZANPF doesn't know how to run the economy is a lie, but their crooks always survive from the blood of citizens. They always make papers to collect the real money. ZANPF is from hell. Mamwe mashoko ari kutaurwa nemwe munhu panapa, you know, vanhu vari kupopota guys. Nyaya iyi kai iri kutorwadzawo vanhu vakawanda. Ndiri kuzviona panapa vanhu vakawanda vari kucomplaina nenyaya iyoyi, but ndo zvinenge zvatopo paground. So it's very important kuti ini ndingogarawo ndatese ndauyawo nenyaya sezvandatoita izvizvi kuti ndikuzivisei zvinhu zviri kuitika. Vanhu vari kucomplaina, vanhu vari kurwadziwa nemari yataurwa kuti ndo mari yakubvumidzwa kubuda munyika yeZimbabwe. Ndozviziva kuti kune vasati vabata mari idzodzo kana kuti kune vasingashande vachibata mari zvinomeka sense. Like ndakambozvitaura mashure apa ndikati ukatarisa masupporters eZANPF chacho, madiehard supporters veZANPF havabatikani kana kuti havarwadziwe nemitemo inenge ichiiswa kana kuti nemapolicies anenge achiiswa neZANPF, because ivo vachoka. Most of them, majority of my supporters is ZANPF. I have known that many of them carry my bags. They are rombo. Many of them not poor chicken. Ino ba jamba jamba. They far as say. They are rombo. They are rich. But you can't say kune vamwe vanhu manje vekuti arikungozvirara miro aite zvepolitics anenge kuti nezvematongerwo enyika. Ndivo vanhu vekuti vanenge vachiita kunge vari kubatirirwa zvakanyanya. Ne the way inenge ichiitika zvino. Saka mabhosa vanokwanda vanozobvunza kuti saka yakambozovhoterwa nani yakazodaidai. Just in case mofanira kugara mapaziva ipapo kuti ayo vanenge vari safe kusaidi kwamasupporters avo. Ndosva muchiona masupporters avo ava complain vanenge vachitoziva kuti ai isusu vanhu vanoti supporta vakadai vakadai vakadai, because munhu agara achienda kubhazi kurali nebhazi obva anofarira chikeni ini yapakurwa obva apuwa yake opuwa chingwa chakalebhurwa kunzi ZANPF zhinji. I don't think kuti munhu iyeye anganzi abatirwa nemutemo kuti munyika mungamubude 2000 yeti ngakuchiregedza kubuda ma 10,000 aya, because mari yacho haatonziwe. Nyaya yemathousands angatoziva angatori mabhondi aya akabva kana kuti mazigi aya, but I'm not sure kuti kune anenge akutongobata mazigi. Ndo nyaya iri papa, asi zvinhu zvinozorwadzawo vamwewo. Usikamuzoona vamwe vanhu vachizotanga kuti hazvibatongerwe nyika sitereki. It's like kusimbezana kusageza. Ndo nyaya iripo, munozongopedzera makunhuwa mese. Ndo nyaya yehombe iri kunyatsoitika muZimbabwe ikozvino izvi. Ndangoti tidarike nepanapa nhasi uri musi wa29 September ndichikuzivisai zvinhu zviri kuitika. Mutemo munyowani iri kungoiswa-iswa, mapolicies ari kungoiswa-iswa muZimbabwe. So ndakandikukumbirisawo zvakanyanya kuti ukari walaika this video uchindiudzawo kuti nyaya iyi nemapolicies ari kuiswa aya unomaonawo sei.